vous avez pas beaucoup de zoni et même vous va pas masquer et ça maïta andidi. There's one skit you took a funga yo yo go not a papa if you I can Kathy anoseka kuti ah apa dafa akasota ndeipi nini ya inonyatso ndiitira ndiye kuti takodzanza dzangu kuti dakunde pachibwere koza pane zvakazoitika after that skit. You can forget mamu. I know. Ndezvipi zvamungada kutaura kune vanotora zvinodhaka vechidiki vanokufollowa sadhaka. Ma drugs ngatichete zvinotikanganisira zvakawanda. Pozvinoziva kuti magete kuti mazhinjika togonaupera tese chikufa nenyaya yemadrugs. Ofichi tisu vanhu tinoda kuita kuti nyika yedu isumunge zvinhu zviende kumberi. Saka tikawanza madrugs zvadhakwa ngatisiye zvemadrugs Imu every industry yaunenge uri because anadhafu variko vakawandaka vari ku acting ku music kui even ku ma business kuriko vari ku anadhafu saka don't give up shingirira tozoti murwendo rine minzwa rine matombo ukabaiwa kachirega kugara pasi bvisa munzwa wako uchiita se uchienda ukagumburwa do nhasi uchiita se uchikambaira uchisunga uchiita se uchitoenda zvichiita se zvichiita don't give up. Ah, but pack character typing. Solution is pray. Ajiti pal ningirikini challenge yese wasangana nayo namata because zvese zvatotosangana nazvo mwari vanenge vakatozodara but kana iwo wakabhenga nemunamato zvinenge zvichizongoita zvichiita se zvichibviswa zvinhu zvako zvichitoita se zvichienda ndaparidza nditi nyayo vari vavhangeri asi tichazobvunza zvekuchechi
My name is DJ Sparks Mbagwe. Did you watch Fit Fit? Can you help? Fit Fit, just another side. It's another side effect. Right. I'm going to send. I'm going to subscribe. I'm going to send TV. Yeah, I'm going to send TV.
Chapuru kuti vanhu ngavadini? Subscribe. Yes. Neku Naiza boom. Ayo ukaona, ukaona usati wa subscribe pa Naiza ka. Tisi kuti edu wanyanyo Sara because zimikana ichiripo enda unodi subscribe. Neku auna here amuna here ma anonzi ma social media handles avanga follow. Facebook, Instagram. Yese iriko Naiza boom. Endai muno follow. Pane pamba ndoda clarify foot. Tosi chiona mamwe ma accounts akanzi daf. Ndenyu here ese wawo. Ah, kungori ne daf official. Alright. Doyi. Saka na usina ku follow up akanzi daf official. Ya uri kutotero vamwe. Kutera ghost. Kutera ghost. Saka ayo I think is for now. Kana patinge paita mwe mvunzo ha daf. Todzoka. From Mango Saint na Dafu na Sparks it keep that much love.